Akanga ari mafaro makuru kumutambo wegore watakanga takokwa neveWobic. Sekuziva kwenyu kuti Wobic ndiyo kampani badzi inobatsira vanhu kuti vange vari vanowana mahelpers kana kuti vabatsiri vemudzimba pamwe chete nemakampani akasiyana-siyana, vamwe mashopu, masecurity companies, magardeners. Aiwa, vanowanikwa badzi kubva kukampani yeWobic. Wobic inokupai maworkers kana kuti vashandi vasevenzi vakatrainewa zvakanyanya, vanoziva zvavanoita, kuti kunyange mukagara navo munozvionera mega kuti aiwa, vanhu ava vakabva mumaoko akanaka kana kuti vakabva mukudzidzisiwa basa iri zvine unyanzvi. So ndiwo mutambo watakanga takokwa. Kumutambo uku kwakanga kune zvakawanda zvakanga vichiitika, kusanganisira maresi vakatsiga kuda kuona shasha kuti ndiani unogona kudengezera bhotoro re500 mils remadrinks. Pamwe chete nekumhanya vakabata mazai, zvimwe chetezvo kunyange nepakunwa. Mutambo wakanga uchinakidza zvakanyanyisa uyo. Takava nokufara kukuru, takava nokutamba. Kwakanga kune vaimba Uncle Saint vakatojoinawo kunyange padancing floor, ndichida kuvaratidza kuti aiwa, inini ndiri nyanzvi panyaya dzekutamba. Ndakatamba zvekuti kutaurirwa unyimwa mbare dzekumusana, pamwe chete namai Apostle vanova mutungamiriri wekampani yeWobic. Takatamba, asi ndakazoona kuti ndakundwa, ndakangozozvimirirawo zvangu, ndikabva ndanyangarika kutsakatika. Ndaona kuti ndakanga ndamira neshasha nenyanzvi pakutamba. Tinzwe zvakare matestimony evakasiyana-siyana avo vakanga vachitaura mawandiro avakaita basa pamwe nemashandiro avari kuita. Ndakauya muswa 9 August last year 2022 muri vanhu vetu vavari kunational sports. Ndikapinda muofisi mamai Apostle, ndikataura nevasikana vanga varimo, mama vangu vasati vasvika, vachibva vandibatsira. Ndakatanga kuuya vanhu vakatanga kupika, vanhu vachitorwa. Ini ndakauya makusendi, ndakasvika first half 6 ndandasvika, but ndakazotorwawo ma2. Ndobva ndaenda kuHighfields, ndokwandakatanga ndichishandira. Ndaipiwa 8 pa$80. Ndakatanga kuzviti inini first pay yangu ndoda kutengera vabereki vangu gumbezi, handina kumbotengera baba vangu kana mai yangu gumbezi. Ndakati ndichipiwa pay yangu ndakaenda kuEvra ndikatenga 2 magumbezi. Ndakapiwa nokunga nhamba neshamwari yangu tikanzi bvenda kumbonotiraya kunowanika basa. Then ndakawana basa muna January gore. Kubva January kusvika nawo ndo vandinawo. Ndonga ndakatangwa ne150 vakazvitakura. Mwana wedu ane 9 months. Ndakupiwa 200. Ndakatoreswa passport. Ndakatoreswa passport. Ndakakwidzwa ndege kuenda kuCape Town. Vananga ndisingazive. Saka ndangotenda Mwari wedu neObic. Ndakutendawo amai nechido chavainacho uye nerudo rwavainarwo rwekuti tsvagirwe mabasa. Ndakaenda ndikanyoresa muri muna May this year. Ndakaenda ndikanotanga kushanda. Pandakatanga pairwadza. Ndakatoperera. Pandakatanga pairwadza. Ndobva ndawedzoka zvekare kuna Mara. Vakanditsvagira basa kumasvingo. Ndaenda kumasvingo, takaenda tiri vairi. Takatanga kubvunzwa kunzi accommodation munayo here, ndikati handinayo, pataenda vatanogara pamba pasisi wangu. Takagarapo zve1 week. Mulungu ndobva atitsvagira imba. Ini ndikugara murumu yangu, mumwe wangu anogara murumu yake, achitibhadharira marendi, chikafu tinotengerwa. Ndozvandida kutenda zvekare fees yemwana wangu, kubva kumwana wangu chese chinonzi chekuchikoro. Mulungu wangu ndiye anondiitira zvese. Ndofunga ndichitsvaga basa 2021. Ndaitomboshanda kunorwadza. Ndasvika kuofisi kwavo, kwakauya varungu. Murungu wandakatanga kusangana naye haana kutombondiudza zvekukura kwemhuri yake. Munoziva kuti kushanda mukaisi nyore. Saka isusu seWobic takwanisawo kungomunganzirawo kagrosari kadiki kekuti anonopawo vana vani kungokuappreciatawo kuti muri kugona, muri kushanda zvakanaka. Saka
angosendi vachimutambidza avo hamba yake muombererei maoko. Basa remumba harinakidze, saka kutosvika kwakadaro muomberewo maoko. Akutema zvino manzee. Vari kutema nemufaro, vaumberere mako vachitohambavo. Tishanda munhu. Nhasi vhasi anotona takatsigai. Mune mabhisiketi munodya makagara pasi makazorora paholiday. Tapiwa nacho vashanda basa remubasi kana ndinoomberei maoko ndinozviziva. Ndaivawo meiji saka ndozviziva nekuti zvinorwadza. Vaumberere maoko vachipiwa hamba yavo. Muomberere maoko Vivian atokupinda mugore. Asi ane tuizi akaifana kuwana hama. Sakangandira kunyorwa. Taku. Wanzwa hivi. Vanashanda munga ikozati vari padhuze nenyama yako. Usatsvake zvakawanda. Haungari basa rako nokupenisa mwana wako kuti umwe munhu ari kutoti enda handikwanise shandamuka handikwanise chii asi uri kutozoendesa mwana kuchikoro. Hamuna vako ndo hama dzako.